Ndamira pamberi pedare Mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare Mambo Mutasa. Zvisa zvarando zvechokwadi. Zvese zvanchataura ichokwadi. Ndikaimba chaswa nemoto. Ndikanyepa ncharaswa nemoto. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro itsangamiro. Ndine nyaya yangu nababa awa. Musi wa mati. Alright. Ndine nyaya nababa chikora. Ndakati ndakagara pamba pangu. Musi wa 12 August. Wakasvika nguva dzekuma9. Zvikazi mai ndiri kuda kuti titaridzane muganhu wemunda. Ndakati inini handipo bandirombobuda. Kune kwandiri kuenda. Ndichazodzoka. Zveshwa ndakabuda ndandiri kuenda kumakirabu yemadzimai. Kubva ndazodzoka kuma4. Pondakadzoka kuma4 ndakasvika waungana nemhuri dzavo newazukuru wavo wari 6. Wakati madzoka tatakakumirirai uyai kumunda. Ndakabuda ndikati asi ndinofane nzara ndikutosvika. Zvikazi wazukuru wangu wauya ndiwo anoziya muganhu mamirire zvakaita. Ndakati zvakanaka. Ndobva ndabuda ndobva ndafamba kunga 30 km kubva paedhi pangu kusvika pachidziro pari kutaurwa pacho. Ndobva ndikati iwewe Shai namemo nawe muganhu hamuuzi here? Ndiratidzei paigara mbuya wenyu pamatongo pacho wazukuru wacho akati tisati chapaziva. Ndikati saka mandidaidzirei pasina zvamurudini zvamuri kuziva. Kona rechidzere mamiriro anoita chidzere kudai. Madhumene ekare anga asikaisi kuti kondiwa rinokwira nepamusoro. Kondiwa rinotenderera kudai. Rokevha rozoita straight rako mberi. Saka parinokevha kudai ndipo warutaura kuti ngepedu. Asi makore ese andagara pachigara mai wacho. Pachigara hanzvadzi yacho pamba ipapo. Hatizi kumboshupana apa. Iwo akauya 2022 apa. Manje ndo wanoenda kudini ndakushupana nawo. Ndapedza pakabva pauya mukunda wachakati iwe wakajaidzwa. Unojaira kuba minda yewani. Wakaba munda uri pamberi apa. Nekuti wanga uri sabhuku. Haurohwi. Unewozunzwa hembe. Musikana wacho mwana wabva ndikakata hembe. Ini ndikati ungajairawo. Ini bva ndakakatawo yake. Ndikati chinditanga iwe kundikandira chibhakera. Wakatka bva nditsveta. Ndikati ndakudini ndakwenda kumba kwangu. Ndikati asi ndisati ndaenda kumba kwangu. Chiamba indokuratidzai pane chimwe chidzere muona mamirire zvakadini zvakaita. Pandirudzika kune chidzere kuya ndiko wanga uri kuda. Ndakasotengera mwana wangu ipapo baba wachipo wachitori wapenyu 2002. Zvikazi munda iwowo isusu tisita takaubhadhara. Saka munda iwowo takaubhadhara. Ndakanetsana nawo ndikati aiwa inini panapa kuti ndizogare mumunda imomo. Mumudzi wemunda uwu ndimai nyakundibara inini. Ndiye munda iwowo. Saka mai wakabvira nditi mwanangu kufa kusina kudangwe mangwana. Ungazosara uchinetseka ukabara wana wakomana wakawanda watatu. Saka uya ndibva ndaenda namai wangu. Kubva wadaidza hanzvadzi yawo. Zvikazi uya kuno bva wauya. Zvikazi ndimi makasara pakati pacho pakati iwo awa. Wanga wasiwo futi waridzi wemunda nekuti baba namai wacho ndiwo wanga waridzi wemunda wakafa waizi Charanga. Zvikazi pamberi pacho pabva paiswa maidanga. Maidanga wayo akabva atama kuenda kumapurazi. Haana kupa munhu munda wakandosiya wakadaro. Saka maidanga asiya munda wakadaro. Awa hanzvadzi yawo. Wakatotanga nimai wacho. Watotangawo kurima. Pasikataudzi pasina nei wachingorima. Saka mai wazouya ndiwo akazochinja zviro izvi. Mai wachinja ndakabva ndatora mwana wangu first born. Ndikati chiwaka wakati wakaturumzi yake pamunda ipapo. Ndipo wanozoti musi wa 12 August iwo zvikazi hapana uchapagara pana. Awa baba bva waenda kotora zidzembe iri redemo bva wauya. Zvikazi inini ndoda kutosiya ndatema mwana wacho musikana iye kundibata hembe. Akati temai baba. Akabva watora demo tanga kutema migupa ichidzadzwa mumunda muya. Ini bva ndaita U10 bva ndadzokera kumba kwangu ndikati zvekutaura zvinodi zvinonetsa. Kwabva ndasvika bva ndagara. Ndagara ndibva ndachifunga kuti saka tozodini. Musemande takatitori mumeeting naChangamire naIshe Mukanana. Watori kuadresa nyaya dzechikoro. Handisaziva kuti watosangana nemwana wangu panze. Zvazvaitika Friday. Wanhu wachizinga wadhare makomba ngawachere chinyi makomba. Saka ndakaita zvekudhara nemombe kumba kwemukomana iyeyo. Awa baba wako bva watora badza rawo matarwa mombe imomo naro wakati chere apa 10 mara inosumuka enda pamberi wosumuka enda pamberi rambe zvakadaro.
Saka zviro zvizvi zvinozotikonzeresa kuti mangwana tichanetsana. Saka ndakabva ndauya kuno ndatora chinyi samoni ndikati ngatichiende kuchidare togadziriswa. Ndio mashoko angu. Pamusoro Changamire, pamusoro iwadare. Namira pamberi pedara mambo mutasa. Namira pamberi pedara mambo mutasa. Zvese zvataura ndezvechokwadi. Zvese zvataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ncharaswa nemhosva. Ndikanyepa ncharaswa nemhosva. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ngawe mubatsiri wangu. Pamusoro Changamire, pamusoro iwadare. Panapa ndazwa muchiti hapadi kunyepiwa ba zveshuwa. Ndinzwa kunzazwa. Ife time kupinda mudare anambubvira ndakambo ndine 65 anambubvira ndakambotoka kana kupi kana kupi. Ndine imwe tsamba yavakanga vakatomhangara futi musi wemando yacho. Ini nyaya yangu iri pasapo. Kwa waendesa nyaya kwandingi kwashi. Kana yatoya kuno yakutovhara idatumatali kwedu tupasi. Alright. Alright. Regai ndichikutsanangudzirei. Minda yedu yakaita parara kudai. Hawasi womunda wawo. Hawasi wamai wawo ba. Ndewa wamwene wawo. Bhiridha wawo chatinga. Kunyepa. Pane chimwe chamanitauri. Statement yemataura 1 iyo yabva kukubudisa kuti muri kutonyepa. Matoti handipa mai wake bandipe paamwene. Kana pari paamwene wake ngepake. Wataura one statement iyo. Iyo zvokutaisa mafacts handi zvako ba. Ndepani? Ishu iripo kuti chemeno ndepani. Saka kana pasiri pamai wavo pari pamwene wavo. Iwe ndiwe sazani wake. Ndiwe sazani wake. Saka wakupinda posei pamunda. Iwe uruziva kuti ndiye wamwene wake. Murora. Saka ukwana pa. Iwe uri kuya papi pamunda wemuru watezvara umwe munhu. Aiwa. Kurudai wachiko. Alisitara munda wedu bano. Mutenda isatapita pa. Iwe utara wawo sei usataura wawinga padare para. Padare para wawingei. Wawinga munda wawo here kana kuti munda wawo wauri kutora. Wedu wacho ndizvinoda kutaura. Wedu wacho iwoyo. Iwo ndo wakatitorera munda. Saka iwe wanga kutora sei? Ndo wakatitorera munda. Beginning kutangisa kumacheto. Terera izvo ndikunyatsotaura ndotsanangudza. Isu tinoteerera baba. Andika zvatiri kuvhunza ndezvawataura here. Andika takuvhunza zvawataura. Takuvhunza zvawataura ka. Isu hatikuvhunzi zvawasina kutaura. Kupindura zvawataura here. Wataura first statement yako yataura kuti mundu wawataura kuti ndewa mai wavo, handi wawa mai wavo, ndewa wamwene wavo. Watopedza vatatoura kuti iwe hautoripa. Dewa ngoti mundu wawataura handi wamwene wavo ngewe wangu. Tovatazwa kuti pane nyaya. Asi pekutoti wataura kuti handi wamwene wavo asi ngewe waino it means kuti iwe haupo. Uyu uri kutaura nezvavo unei newe. Because hauna dispute ba. Ini nditeerere manje. Mudara tochiteerera. Aiwa zve. Ndotsanangudza nyaya yacho mamiriro yakaita. Ndinasi kutsanangudza. Aiwa unokumbira kuti ano. Ndikuona kuti nyara nateerera iyi. Wauya zamambo iwewe. Isu tishi yarire iwewe manje. Kumbiro. Zvino zvinoizwa manje. Wauchitaura manje. Shita iwo ndasvenda kuti usataure nyaya isinei newe. Andi kana wati first time yakudara ndi. Saka kana yakudara unongotaura nyaya yawinga kupi? Kudara. Kudara. Isinei newe ita sei? Siyana naye. Iwo zvawinga pano ndezvemunda wako. Uyu munda wamwene wake wasezani wake haunei newe. Saka don't talk about that. Yes. Saka iwo chitaura newe wako waunza uri munetsana chete. Alright. Nyaya iri apa ndeyekuti ini ndakanga ndisipo. Ndaigara kwaMurevo. Paigara. Pamba apa paigara hanzvadzi yangu. Mai paigara vabereki vedu vanofunga wataura mai wataura nyaya yacho. Paigara vabereki vedu. Vabereki vako ndokuzofa kubva basa hanzvadzi yangu bva yakurwara. Ndobva ndafanirwa ndiri kwaMurerwa kwenda iri mhangu fodya. Ndokubva ndauya ndichisvika takasvika kuma1 usiku. Aiwa nditaura. Hanzvadzi yangu bva yotanga kutochema. Ndikati ko chii? Zvikati vanhu varondidherera asi ndarwara. Vanhu varondidherera zvekuti. Ndikati nenyaya yei? Zvikazi mai given wakangotora mwana wavo kwakuya kogadzika kumberi kwemunda wedu. Vanga vari acting sub.
Kana Kungotora kumberi kwemunda wenyu. Handi munda mimba. Kumberi kwemuntu. Kwemunda wedu isu. Kumberi kwacho. Ziko yo. Muri urudzimba. Munda wanyu uyu. Kumberi kwacho. Wari uri kuchema kuti mai given waenda kogadzika munhu kumberi kwemunda wenyu. Shona yako kainokona. Hausi munda wenyu pamagadzikwa munhu. Munhu agadzikwa kumberi kwemunda wenyu. Saka kuzi kwenyu. Saka zvinei newe izvozvo. Akuzi kwenyu. Mbongwambura. Taura. Wakati mwana wakati kumbiri kwemunda mukati mwemunda wedu isusu. Zvauri kutaura ndozvatokubvunza. Ati ukataura iwe kuti akagadzikwa mukati memunda wedu, yes, there's an issue to we listen. Bali kumberi. Zvino ukati wakagadzikwa kumberi kwemunda wedu, tinoda kuti teererei manje. Wakati mukati mwemunda wedu. Wachinja. Chenda mberi. Alright, enda mberi. Ndokubva ndikati saka makaenda kwa Sabhuku here. Zvikaza kwa Sabhuku handina kuenda ba. Nekuti mai wacho ndio wangati Sabhuku iwe. Zvikaza Sabhuku kwa Sabhuku ndingoenda kuba. Ndobva ndadzokera hangu ndanda kurima nhumbi kwangu pamutasa pabrain mutasa ndakusvika nhumbi yangu ikauri pakoje kubva watora zvese zvokuti urima kwabrain mutasa zvese hazvina nebasa baizvo isu tude nyaya yemunda uyu handiti wati tete hana kumangara watorerwa munda asi hana kumangara handiti ukapa reason yekuti hana kumangara nekuti mai avo ndiwanga uri Sabhuku but mai avo handiwanga uri Ishe baba pamusoro paSabhuku pana Ishe sei musina unomangara kuna Ishe ndandisipo saka kunyarara kwenyu kwakuri kwekuti dai mboyana nhasi dai anga chiri Sabhuku munodai makandonyarara ndati dai mbuya achiri Sabhuku nanhasi munodai makandonyarara Wakatonyarara nekaripoza amangara ndeuyu. Sabhuku aiwa amangara kudare rino hasi Sabhuku ende asiwe amangara kudare rino uri respondent kunoku complainant ndeuyu ndiye amangara ndiye muchirumba muchiri kumba hapusani mamangara Tati nyaya zvida kunoku yatizwa namai ava imime yenyu nyaya hapusani madii saka ndosaka tikubvunza zvese zvokuti vana bamboka tinotira tikubatsire baba ndosaka tikubvunza mukwese nekuti watiwe hamuna kumangara kuna mai nekuti anga ari Sabhuku handizvo tobva tabvunza kuti saka muri kutaura here kuti dai mai ivava wachingori Sabhuku nanhasi munodai makandonyarara ndizvo here hanzodzi yangu hatonzi angaripo ndianiba ndati munodai makandonyarara here munodai maudii hamuna sumudza kare alright tete yenyu akafa rini 2016 which means kuti mune 10 years makanyarara ndizvoka 8 years ndakanga ndairipota kudhara nyaya iyoyi bambo ndati mune 8 years makanyarara bosi nyaya ito atanga kuizwa nhasi yakanzwa namai avo nhasi ndikudai wanga usina kunza nyaya izvo makaimangara kwamakaimangara makaimangara kwani maikashara akagadzwa rini ndati maikashara akagadzwa rini last year maikashara akagadzwa rini gore rapera vanoziva ndiana ndati maikashara akagadzwa rini 2023 2022 2021 ndo pakagadzwa maikashara saka kubva 2016 kusvika 2021 mama kamangara kunani amakanyarara
ndozvaduta kanaka makarona mamakare it means kuti wane gore waripota nyaya yako 7 years zesilence mira 7 years makanyarara 1 year ndio maripota kunani kuna maika kyari maripota kuna maika kyari over adini maika kyari wakati ati turu pane papa ni dispute yakanga iri wakati tata wenda to my elections ra usatoti my elections mariyo sauda zvipinda pana abuda elections maika kyari wakati nichatuma committee yacho wakati zvautaura kwa kune sadhi kwakazoita sadhi kunei my elections nemunda wako wezilink yapinda papi kana maika kyari ali position ipi kuma elections inomisa nyaya yenyu kuite yakwana basi mundo ndi munhu akafa aiwa dai ndutaura kuti it's out of topic iyo kana wachifira kuti munda ngautore ngagare nawo izvo handisi kuchidzira mene aiwa handisi kutamwira ma because pamba pacho parugara mukomana parugara pamba pacho parugara mwana wawo redi parutonetsa zvaurutoita zvakatonaka kuti ndiwo amangarirwa because amangarirwa ndiwe saka iwewe chibva pamunda tinoenda nemi kudondo kudondo bambo topedza nemi right mambo ndi mambo ya akamwana babo ya hatisi kukudzvinyirirai muona zvo ya sikutaura kuti maifanira makaita ichi neichi hachina kuitwa ichi hachina kuitwa ichi hachina kuitwa ichi hachina kuitwa handiti asi mudaona mamuita mukuendera mberi nechinhu chakadii chakashata chisiricho handizvo hamuzvipilendi ba kana muine dispute hamutangi maenda kochera makomba mumunda warimwa nechi neumwe munhu ndiwo mhosva manje kuti mwe munda warimwa neumwe munhu imoenda kochera makomba imomo handizvo muno ndipo madai makataura kuti makadzoka na maika kyari nyaya yedu yakutora chii nguwa isina kuita sei isina kugadziswa gadzisai nguwa because ona izvo zvakuitika nguwa yekutorima yakudii zvamakaita makatora mutemo vamauisa mumaoko enyu maika kyari iyo zvikata kwakakyari kwakakudiwa hakuna munhu ari kutonga here akamira saka bambo munhu wese wari kuziva sei wasiri kutekenyeka maika kyari uri kuziva wakasiyiwa namaika kyari uri kuziva waripi where are they ngauya izo maika kyari akadzoka uri munomu uripi usaka uripi saka izvo makaripota nyaya yakamati mudu wakudara nenyaya yemunda kuti iye azotonge after ini ndatonga ndati ruti inini anoti enda wozwe wozouya mini kuti ada kuzotonga after ini ndatonga ndizvo anofanira kutonga ndiani anofanira kutanga kuyananisa ndiani ndimaika kyari maika kyari haatongi nyaya anoyananisa chete kana kuyananisa kwaramba yoenda kudare rekutanga kwaheadman kwaishe rozobva kwaishe rouya kupi kunoko kana yatobva kunoko haichadziki futi kuna maika kyari ba wozvatiita totaura panapa ndizvozvo zvachatedzera kuzvida kana kusazvida muri maambozivi chinyaya bo imimi maamuri kwamurehwa kai makaita kutodaidzwa wabva kwamurehwa kai nditete handiti tete aibva afa asina kusorovherai zvinhu zvakakudaidzira tete akangobuda yakubudarai problem yakusina solution saka you are now acting on zvinhu zvakataurwa natete asina kutaurai zvinhu zviri concrete tete wacho tete akangokuchemerai amawitness ariko dai kuri kuti nyaya iri paground ine mawitness aripi padare pano mawitness anouya kudare bambo ngadai mauya nawo mawitness acho hai ndikubva bangu yadare anouya kudare wobvunzwa zvaanoziva saka unoa ndisumuke panapa ndiende kovhunza maika kyari kumba kwake kuti unoziye nezvenyaya saka anofanira kuya panapa ndiani wakamborerenga here samoni rinoti chii kana uri kuya kudare uya neumbowo hwese hwawinawo nembowo dzako dzese bandakakutarisai bambo nezvamutaura ka panyaya ikai
Amuna icho munumuziya mangofana munhu abva kusakubva kuya komirira nyaya. Munhu kumaplaza. Amzi amuna chamuruziya. Chaule mbuya diso. Imimi zvenyu kurima bambo. Ende morime izo makurima kwa Brian ka. Kwa Brian ka. Inini ndine muroora wacho kwa chikora. Ndakasvika kuno ku 2000 ndakasvika kuno ku 88. Vamweni vangu vasati vafa. Ava mai avanga vasati vaugara kwatatiri ikoko. Nombo ndadzokera. Nombo ndazodzoka nopandakaona mai ava. Kudzokera kwaHarare kwataigara patakazodzoka. Kuno chita ora kuti kuno makazoya rini. Makazoya kuno kurini. Makazoya ini ndakazoona mai ava vavakira dzimba dzavo dzakanangana kudai. Makoya rini. Tu ningekiri 90. Ndatova nemwana. Ndopatakauya vari vakadzoka kuno rini kubva kuHarare. Ndaiti ndikaenda paRivhi ndaidzoka kuno nemurume. Saka mbuya zvazvuta kana mai uya paRivhi hamaigara kuno ba. Saka izwai chiregai kutaure mbuya. Makazongosvika bva maonawo pawakwa. Ndizvo? Hatina kuona pawakwa nekuti dzimba dzo dzakatovakwa navatete nemurume wangu. Dzimba dzatiri kugara idzodzo. Dzimutaura nyaya yedzimba dzakavakwa namai avo. Alright. Aranga next door yedu takatotarisana. Ndati makazoona dzimba dzavo dzavanga vakadzapo. Asi pekutanga Muruzambuya, ndati dzimba dzakavakwa neava makangonawo dziripo. Aiwa dzadzisati dzavo. Asi pamakazodzoka bva kuHarare makazoona dzavo. Patakaona dzanyowa vapo. Meaning kuti the arrangement that was made kuti imba idzodzo dziwepo dzakaitwa in your absence. Saka muna chamunoziva. Aiwa mumunda mavo kwete mumunda mavo. Ndopa wakauya isusu timba tazouya ipapapo. Tazodzokera kuHarare ndopatakazoona vatete vavo kuti mai pavakashayika nomutauya kurufu. Nombo tadzokera kuHarare vatete ndopa vakatanga kurwara. Vatete vatanga kurwara ndopatakauya isusu. Tete vakazofa tatova kuno. Takuno ndombo tanopedzisa kurima foji yedu kwa Mutasa. Tapedza kwa Mutasa ipapa. Alright. Tadaro manje nombo tazoona ipapa takaona Mike kumbero. Chatakazosumudza musoro ndechekuti vakazotora futi umwe munhu kwakuisa futi mumashure maMike mudhundu redu irore mukati medhundu redu. Nombo tanyarara. Kana muri chakazokachamesai ndechekuti akazotora futi umwe munhu ndobva amwisa futi mudhundu redu. Uimisi chakazokusumudzai imimo munhu wechi2. Ko sei musina kusumuka pamunhu wekutanga? Pekutanga apa hatina kusumudza musoro pechitwi baba takambora patakanyara. Pavakazo sei pekutanga musina kusumudza musoro kana panhu papari penyu? Ndati makazosumudza musoro pechi2. Pekutanga sei musina kusumudza chisoro? Pindirai baba. Patakazosumudza musoro ndipekuti pamberi apa panga vaitsanangudzira pachidzira. Ndopakatangira ipapapo kuti tizoona pakutaudzana. Nokuti pesa amuzopindura mubvunzo ba. Ndati mubvunzo makaona munhu wekutanga mukanyarara. Maona wechipiri ndo pamakazosumudza musoro. Takazosumudza pachidzere papa pechingani? Pechipiri. Ndipo wanga kuti apa ndipango apa tikati pechidzere papa pechingani? Papa pechitatu. Pechitatu. Andisi ko pekutanga makadi kusumudza musoro. Pekutanga papa ina vatete. Pechipiri. Pechipiri ndo patakazoudzwa patakadedzwa tikazoenda kwana vana mai kashariko. Kechitatu ndo patakazonangana nawo inini naivo. Kuzoti tikati vaiuye kuzomhangara ipapa. Imi mpenyu pamunogara mune panyu pamakawaka here? Idzodzo dzimba idzodzo ndidzo dzedu dzatakatosiya. Ndati imimi nemurume wenyu mune here penyu pamunoti miti takawaka? Hatina pedu patakavaka nekuti isusu tisi wechidiki takatosirwa ipapo. Ndosaka muri kurima kwamurehwa, muchorima kwaBrian, muchorima uko, mirai, muchorima uko, Mwaigwenda korima uko sei muine penyu pekurima?
chinoti muende kurima kwa Brian kumuine munda ukurima chii. Saka imimi mango maini herita mama kamira kuti vanhu wafi. Mozo yako tora zuwa zvewo wafi. Mazvita zvenyu. Saka tete angari kuiteya. Akakuri tongogarawo waipapa. Kugara tete anga mwana yepo. Saka mwauto kuti mimi mutone right yepamba kudarika tete. Ko mwana ko tete ndi mwana yepo. Avaenda kundororwa kwa zvadamuita ine. Ini ndi mamu ndakasiya kai. Gare basi. Ambu ya spread. Semukadzi ungodzimba mumushoti tinini. Pamutoro yatiso. Ndineumboona zviro izvi. Inini ndineumboona zvongekuti inini ndiri chibarwa cheimomo. Avo vari kutaura vanhu vakatopiwawo nzvimbo yekuti vagara. Bati Mbuya Debora. Ndinonzi Mbuya Debora. Wakapiwa mteto wari kutaura wakapiwa nzvimbo yekuti vagara. Saka iwo nemigana hawaidini. Hawamboizivi. Chawakuya kodini kogara izvo zvinge kungatete pasisina. Saka mugano waitofanirwa kunge wachitaurwa nawo kuti tete wenyu ndaihidzana naye ndaiguma apa. Ndichiguma apa. Woteerera zvinotaurwa nechigari chepi. Ngekuti iwo ngo vari kwamureva. Saka izvo vari kutaura izvi ndiwo anonzi manyepo ndokuya kopamba vanhu vane nzvimbo dzavo. Politics dzekodi murapa ndodziziva. Politics dzekodi murapa ndodzidi. And the reason why Mike Kyari asina kuya pano is because of politics dzekodi murapa dzandoziva ini. Mazala ndikutaura politics dzati Mike Kyari asawe ari pano kana kamumiriri wake asawe ari pano is because politics idzo ndodzidi. Saka imimi machoverwa mberi wandobva wahwanda kuseri kwawo nepolitics dzavo dziri kuseri dzatoziva isusu. Ndosaka manzi endai mozwe mozvayamuritaurire. Mazala ndikutaura vakomana dzikaiko before Friday munoone parutaurwa then ndopa decision pa next court case not court session. Dzikaiko by Friday vari kuyaiko Friday vatarise chi vakomana wavo. Asi chandikutaura chete ndechekuti zvamunoziva pindurai, zvamusingazivi musaite sei. And chandisina kuda is the attitude towards waridzi wemisha. Kana uri muroora mumusha mawakapinda muna amwene natezvara newana wavo. Wana wavo zvinorova wana tete newana komana. Muroora iwe haupindi mumusha uchidzinga tete. Tete ane right yekugara pamusha pababa wake namai ake kusvika afe. Alright. Udoti iwe akabva pababa wake namai ake aende. Iwe ukatibva nekuti ndini ndarorwa nehanzvadzi yako. Iwe hanzvadzi yako murume wako chaifanira kunga uri kuita ndechekuti murume wangu enda kumbira shamwari titaure nemhuri tiendewo pedu tisiweka hoko tiwake panoti chii pedu. Saka panoti chii penyu apa estate house. Basi penyu. Tete dai anga asina kurorwa izvo zvinodai muri mukoti natete nhasi. Akutoti achadi kuona ipapo. Akutodzinga ipapo. And right iyo yekuti anenge ati ndepababa wangu anayo. Statement iyo mbuya handiidiba. Yekuti tete ngaende kororwa. Saka nhasi imi mukarambwa. Saka muti kuti hama dzenyu kumba dziri dzose dzikudzingai. Kana kuti murume wenyu nhasi akamuka akafawo. Makutodzingwa kamushawo. Because mune muchagarei. Chakama wakawenga murume waka. Murume wenyu akafuma nhasi afa muri kudzoka here kumusha kwenyu.
musakanganise misha yavanhu. Respect yavanateta. Wanatete ndio wanababakadza. Ndio wanababakadzi. Mazvinzwa? Teta anokupedzera nyaya yako iwe. Kana uchida kuti musha unguremere, netsana natete. Munokuremera musha. Vakatutaura. No, it's okay. Izvo hanchatodi bazvese. Ndatoona. Tiri kuitwa makomba. Saka wazi kusina kuchera makomba zita respect. Ndosaka tatoti musei manda. Komana watoyoka. Watoita inspection. Decision yemuda yavatoita. Alright. Yes. Zvandisina kuda apa. Ini ndoyauda munhu anoyaruziya zvarutaura. Nyaya yese handidi. Munhu anona tobva kuHarare. Tobva kuHarare. Tazouya koti. Handizvidi ba. Kana uda musha gara pamusha. Unomirirei kuti wabereki wafe. Wozouya ngekuti wafe. Next case. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa, munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora,